namata patinoita maropafadzo kana kuporeswa hakutengwe nemari, hakubhadharirwe mari. Sei ndiri kudaro? Pane zvaitika ndiri mumusasa, ndakaona kuti ndimwari ritori dambudziko chato maitiro anenge akutogamuchirika. Pane mukadzi auya aine chikumbiro chaanga ainacho kuti Mwari amuitire, kuti Mwari amubatsire, asi auya aine mari zvakare, inga iri $20. Asi ndisati ndamuteura auya sei akuda kundipa chipo, asi ndaona kuti hongu anoda kupa chipo asiya pane chimwe chinhu behind that. Pakumubvunza ndopatinokumbira kuti Mwari andiitire chakati chakati. Ndatora mari yanga ndairopafadza ndamuchena unodini unoshandisa, asi ati haana kuda kuigamuchira. Andidzora ati ichengetei, asi kuti ichengete kwangaito kwakusi kwokuti andipe chipo kwete, nokuti anga achifunga kuti ndakasaitora chikumbiro chake hachinzwikwe. Mwari haashandi nenzira iyoyo. Saka ndopa ndamusanangura ndakati aiwa kwete, kuti kuteurire haundipi mari, asi kupa zvipo kwakanaka. Hongu chipo ngachingopihwa free will, kupa vamwe vanorota hope vachinzipa ita chakati vongouya nechipo chake. Chipo ichi there's a difference. Saka vatungamiri hongu munovapa zvipo, munotipa zvipo zvakanaka, it's okay, zvakaropafadzwa, kunoropafadzwa through that, asi hauye nemari kuti oi ndikumbiro chakati kwete. It's not an exchange yekuti unondipa mari ndokuteurira, kana kuti unotipa mari zvaukuda kuti zviite kwete. Mwari haatengwe, kuporeswa hakutengwe. Mavga edu kuti mubati nonzwisa chinhu ichi. Nemiwo vanhu vateuriri, musave netariro yekuti kana wabatsira munhu bhiti wamuropafadza wamuteurira unofanwa kupiwa mari kwete. Kana kuti wamuprofita unofanwa kuti upiwe mari kwete. Kwete. Free gospel takangopiwa iri tinongodini, tinongopawo. Otherwise tafana nen'anga, nokuti uchisvika pan'anga unotanga waisa hanzi, unotanga waisa chi mai asati akumbosvika kun'anga. Haleluya. Mona hapana musiyano. Saka vanhu vari kubva namaitiro yavo netsika idzodzo dzezvinoitwa kun'anga, mukushopera, mukupira, roda kuti ndotsika dzavo ndo zvavaita, kuti kana usina kuisa makwati acho hapana chaudini, hapana chaunowana. Mwari haana kudaro. Saka pandanditaure chinhu ichi mese muchizvinzwa, musabhadhare kuti muteurirwe, nemi musade kubhadharwa kuti muteurire. Haleluya. Zvibate zvinhu izvi. Muno muchechi hamubhadhariswe kwete. Kana uchitanga wandisira airtime ndigo this is a free muno it's a free gospel. Kana usingada hatina nhombe vanhu vanoteurira. Kana usingada hatina nhombe vanhu vanoprofita. Hatina nhomba iyoyo. Kana zvazvekubhadhara, not in this church. Nokuti Pauro akanzi mwanangu unoda pfuma here, akati kwete ndinoda church. Bali mune ungwari futi imomo mumakuramba imomo. I remember 2015. Pane mutuma akauya kwandiri 2016 akauya kwandiri. Noma andibvunza semubvunzo. Akanditi tawani, unoda pfuma here? Ndakamutaridza ndakati ndisatani. Ndakamutaridza
asi ndakava aggressive kumutuma yeye ezinhu say how dare you and handiti baba vakati havandipfuma vanoda chechi saka sei uchindibvunza mubvunzo kweteka baba vakati kare vanoda chechi ndopapitazaka ndopakanyemwerera ndambisoitwa the trick question yanga ndopakatanga unyemweradzwa da kuti ndava aggressive kwaari ndobati o handibata isimi out saka muno muchechi kwete but mukuti kwete uri kuti hongu haleluya ndokuda kuti waramba izvozvo maitiro yawo mwari manje I'm telling you your cup overfloweth mwari anoropafadza asi wakada kuita yekutsvaga unowana $20 nhasi mangwana hausina $30 unowana $50 nhasi mangwana hauna $70 unowana $100 nhasi mangwana hauna $150 you are always in negative makaedu saka musade kuita mari nezvipo zvatakapiwa free namwari and handitaurinoda kuti ndinazvo handinaoneni handitaurinoda kuti ndinazvo kwete vanoda kuti ndo zvatangodedzerwa imazvino iya idzi gospel yedu ina handina kutuma ini akatumwa muranda wamwari pomazhoi afrika akati mwana wangu unoda pfuma ile muranda wamwari pomazhoi akati kwene ndinoda chiche saka nyameni pandakazobvunzwa same question akati how dare you ask me that question ati mutuma akatoti kwete kare saka inini chicha kwai ndozoti ndoda pfuma saka mukukarira pfuma mukukarira mari unorasikirwa nayo saka pandangoti ndibva ndangobatsa unoti chinhu chaitika nhasi saka ndandichiyeuka asi ndaisona mukadzi kwakutitoziva ndatoona kuti hamunzwi jesu paipai akazoti mushe munge vadya hove nekudya chingwa mangwana acho vadzoka akati imi hamuna kuya kuti mwanoda kuti nezuro makadini makadya makaguta ndo zvamavinga saka chipo ichi hachisi chipo chekuti chipo chekuti ari kupa free will chipo chekutenga ruponiso ndo wakachigamusa wakang'anga saka kana chigamuchira zvipo ngatigamuchire zvipo zvakachena zviri zvekutengana zviri zvekutengana wakomana chenjerai vanhu vanenge vachiuku you are selling yourself to the devil uchiti uri muchiedza asi ratorima and how great is that darkness rima rinenge chaedza asi ririma mavha edu saka mazvizwisana namai musave makabata tuma $20 muchida kuteurirwa kana uchida kuti pachipo nouya nechipo chako chienda kwete kudavana nechipo chiti asi ndiri kukumbira chakati asi kana uchida kuteurwa unongoya tokuteurira for free mazvizwisana mai hatidi airtime dzenyu kuti tikuteurirei kwete hatiri kutengwa musati hedhuse mavha edu mazvizwisana mai mazvizwisisa asi kupa hako kwakaropafadzwa ufura chii asi kupa kwako ngakusave kwekutenga ruponiso ngakwekungopa chii chipo zvinishongaizvo zvakasiyana saka vatungamiri venyu vaitire zvamunovaitira asi hamusi maitira izvo zvokuti vakuteurire kana kuti vakuitirei haizi scratch my back and scratch yours kuna mara kushanda izvozvo iyi yafilosofi yekunyika nokuti ndikwenye ndikudini ndikukwenyewo kuna mari freely were given freely we give saka ndatiteuchidzana pachinhu ichocho kudzai Jehovha.